For your favorite bits, tunes from Zimbabwe, Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. You can never go wrong with Zimnet Radio. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Right, muri Zimbabwe second segment ichirongwa. Ezikuitika panapa ndezekuti ndakumbobata ma-latest ma-brandada kuti zvibhadhare nekuti muri paunodadisa muri yemuzimbabwe. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Rega songo ndisvike paGlenora apa kudhuze nekuSpaceman. Amene unokuziva here kudhuze nekuSpaceman kuchitubu uko kukona uko kune shiri yedenga primary school kudhuze kwacho ikokoko. Ekaka mukoma Joseph Garakara vakaburitsa album inonzi Pfuti. Album ine 6 tracks ndoda kuti nditore kamba kanonzi Diri tamba wega. Hanzi Diri mukaka wembwa. Kamwe vanhu vachiona kana uda zvokukama imbwa ka unotokama uri wega pasina vanhu vanokuona. Saka ndo zvakafanana neDiri autombotaura kana nebhururu wako kana upadhuze. Saka tamba wega Diri ndokamba katoda kutora kubva paalbum Pfuti ine 6 tracks.
ukapaparika mangwana uchazochema iwe. Titamba wega shamwari usatambe nemumwe ukapaparika mangwana uchazochema iwe. Shamari usatambe nemumwe ukapaparika mangwana uchazochema iwe. Usaite chero newa unozwana naye ukapaparika mangwana uchazochema iwe. Ukapaparika mangwana uchazochema iwe. ndiko kamba kanonzi Didi Tamba wega kubva paalbum ikanzi Pfuti. Vakomana vembama express vakatumirirwa namukoma Joseph Garakara. He's a teacher by profession. Kumusha kwavo kumhondoroko vakadzidza pabenura school. Tombokupaika ndombokufila to information.
Kumaraini kwavo vanogara Glenora uko kudhuze nekuSpaceman Glenora uko. Album rakatakura 6 tracks. Kondozozve ndinotaura nevaimbi tichifamba zvedu kuseri uku, saka ndine information vakandidaiwa mafara ndiri hangu dambudziko nazoba ndo zvauri kutotigonera izvozvo zvari kuita izvi. Saka vekumhondoro makadini go munoda kuti musapote mukoma Joseph Garakara nekuti ndewe kumhondoro pabenura skuru apo. Right, tofamba takadaro nechirongwa mhuri yeZimbabwe vari kutibata ndikuchingamidzai. Munamborazika ndinoti ndibate album rakanzi Tatenda Tapinda. Muimbi uyu akambogara mukwadzana akazoenda kuchitungwiza, akanogara kuchitungwiza ugo. Mazuva anaya nenyaya yebasa his best kuPlum Tree mukoma Diva Mafunga vakaburitsa album inonzi Ndatenda Ndapinda nekambo kandiroda kutora kanonzi Munana Wekutanga. Album rakatakura 7 tracks ipapa vakange vari kuita kolabo naDaratuku. Regatikanzwe kambo kacho kanonzi Munana Wekutanga.